Are you here, somebody? Anzi ndapedza kuuraya madzibaba, I'm also going to punish even their children. Ndosandandikudzai paya kuti zvimwe zvinhu zviri kuitika mauri haisi nyaya yekuti iwe pane chawakakanganisa, but you are bearing a punishment of what your fathers did. Kunyange vakafa vari muzvivi zvavo, but fa muzvivi zvavo kwacho ikoko kune punishment futi yakanzi naJehovha, nekuda kwekuti ndakagumbuka, I'm also going to punish. Are you still here? Ndokubva zvikanzi todi, zvikanzi ndichauraya vese. Kana ndavauraya, I'm going to punish your children. Cha make sure kuti kusvikira mabhonzo enyu aparara asisaoneki, ndopa vachazobuda muno. I'm going to delay them. And ndichakalculata, zvikalculatai, zvikanzi vanhu vakaenda maspy akaenda 40 days. But nekuda kwekuti ndiri kukupanishai, I'm going to multiply 40 times a year, which means muchagara panapa 40 years. Vana kwete vabereki vachafa, but vana vachagara 40 years as a punishment. Yes, zvakaitwa nemadzibaba. Are you still here? Ndiona ndina here pano. Ndobva patomobilizwa, ndobva vanhu vagara 40 years vanhu vachishungurudzika. Kwete nekuti pane zvavakaita, but because God was punishing an element yembombera. Hello? Are you still here? There is a case that comes nekuda kwekuti munhu aita team up nembombera against God. Hello? Are you still here? Tine vanhu varikatakura case yekuti vabereki vakaita team up vakarwisana naMwari, but iye asina kurwisana naMwari, iye akutakura punishment yevakarwisana naMwari. Are you here? So this yakava a governor, kana kuti a limiting factor. Vanhu vakablokwa kunzi hakuna kwavachaenda kusvikira 40 years dzapera. Vana vakazvarwa kusina kwavari kuenda, vachiziva kuti isusu tiri kuzvarwa tinogara muno. Ndokubva vagara vari mu wilderness murenje musina chirimo. Mari variko, variko, but vachinzwa kuti I am doing this just to punish you. Are you still here? Ndine vanhu iko zvine zvari murenje chairo chairo, hongu zvinhu zvakaomera munhu wese, but oma kuri kuita zvinhu zvako iwe, iwewe personally, is a punishment. You are not here. Maybe ndine wana wandikutaura naye kunoko ari kuti vamwe vari ndikaitawo zviri kuita vamwe zvirangu zviri kuramba, but vamwe vari kuti vakazamawo wani zviri kubuda, vamwe vakaendawo kuboda zvavo zviri kuita, vamwe ndonguva yavari kutravela. Handitaitaura vamwe vari kutokwira ndege, nguva yacho vari kuti bhazi raakutonetsa kukwira bhazi, vamwe vari kukwira ndege. There is a sign of a punishment of God upon your life. Vakaiswa governor, and Satan anoziva kutaimira vanhu, anouya achiisa zvivharo pamhuri imwe naimwe kuti irege kusumuka irambe iri panzvimbo imwe chete. Saka unogona kuita zvese, ugodii, ugosaluri, ugodii, vanhu vagoona kunge pane zviri kuitika, izvo nyambisirwa upenyu hwako, wakaiswa lead. Ndinova ndinaye panapa. Wakaiswa chivharo pamusoro pako apa chekuti nyange ukazama kuda kudii hakuna kwaunoenda. Pamusoro pako pane chivharo chakaiswa. Amen. And madimoni aya anooperata nenzvimbo nenzvimbo. Pane dimoni rinovhara vemugweru, rinomaka sure kuti vanhu vemugweru hakuna kuri kwavanoenda. Rine limit yarakaisa kuti panapa mari inofanira kugara muakaunt yemunhu wemugweru inofanira kunge iri mari yakati. Hauna nidzi yekuenda kunoregista, vanoziva kuti uri wemugweru. Kwoita rinoziva kuti vanhu vekwakati vanofanira kunge vari pakati. Kwoita rinoziva kumusha kwako kwaunobva iwe. Kwoita rinoziva kunyange neprofession yaunoshanda kuti kana ari munhu anoita basa rekuti haafaniri kudraivha motikari yekuti. Nokuita ukaita mari unofanira kungoramba uri ikoko, because ndo governor yekwenyu ikoko. Are you still here?
So Satan anodhila nenzvimbo nanzvimbo. And ane vanhu vakaasaina vanofana kuona kuti pavanhu vatakaisa mugango redu riya pane here ari kuda kubuda. Kana uri kunoku unenge wakamonitwa so izvozvi vakatarisa uri muchechi. Kuti paaenda uko haagoni kudaro akasimuka here. Saka vanomeka sure kuti uri muno unotumirwa dhimoni rinouya kuzokufudza muno. Kwete panze. Iri rinouya kuzokurinda muchechi. Ndo saka paina akunzi ma religious demons. Religion imwe na imwe inotoita dhimoni rine zita renzvimbo. You're not here. Kune madhimoni anotonzi gweru. Asiri gweru but riri mweya wetsvina rinonzi gweru. Ah? Kwoita madhimoni anotumwa muzvishondo. Roho yarotora zita rototi ndonzi MMCN. Riri dhimoni. Ah. Anonzi ma religious demons. Zvaakamirira iwayaya haoperate pauri. Anouya otsvaga vanhu vanonzwa kuda kushandiswa. Onopfeka vamwe vanhu musvondo. Vaakuuya kuzoitisa vanhu ngwecha ngwecha vaakuda kusimuka. Iwe unoona kunge uri kurwisana neava vari apa nyambisirwa havasivo. Vagarwa nedhimoni rinonzi religious demon rinonzi MMCN. Zvokuti kana vachikutosa vanokutosa nechinhu chavanoti ndeche chechi yedu. Iwe vanenge vachiti ndiri kurwira chechi yangu. Yet vagarwa nedhimoni rinonzi religious demon rinonzi MMCN. Rakatumwa nevekumusha kwako kuti endai munomugarira kuchechi kwaati akuda kuenda ikoko. Ari ikoko ngaashaiwe mufaro, ari ikoko ngaasvotwe. Panonzi pakuda kuita breakthrough ndo rinoshandiswa kuuya kuzokukonfronta. Kuita kuti kana wabhoka kana kuti ha ndakubuda ndinoenda kwa ehe. Ava nekuda kwokuti vari kucontrola zvavari kuita vari kufunga kuti vari right. Vakakuona wabuda vanocelebrate kuti ya vaida kutikanganisa musvondo bedu takavadzinga vachifara. Vari kufara chavari chiri kufara havasi ivo. I demon religious demon rakapfeka zita. Oh. Ndinoona ndina inasi. Nyaya ndiri kukuudzai inyaya yandakapiwa naJehovha pandakandisipo pandakamboenda kunosango kunotsvaka Mwari. Ndiri ikoko Mwari vakati pane mweyai inoita kuti vanhu kunyange vaine shungu dzekusimuka hakuna kuri kwavanoenda nekuda kwemweya yenzvimbo. Saka rauya imagine harina kana rine magasi ekupinda musvondo dhimoni rakadai. Ndorega rinogona kupinda mupresence yaMwari. Tikoti fire! Iro vamwe vachidonha iroro rinonzi religious demon haridoni. Because rakapfeka chiso chesvondo. Ari manifest. Manifestation yaro haisi yekuti ndinokurova a. Manifestation yaro ndeyekutsvaka vanhu vaakuda kusimuka richidzinga muchechi. Ndo kumanifesta kwaro. Ukaona rakadaro ritori pa full manifestation. Rinenge richitokika vanhu so richi rakatomanifesta. Saka ukaona munhu iyeye adaro akanamatikwa akasadonha kuti uyu hadoni ko izvari kuita zvindo manifestation yacho iyoyo. Akatomanifesta agoni kumanifesta akakatu. Are you still here? Makambani ega ega ane same demons anoenda. Unosvika pabasa iwe hauna kana waunoziva wasvika kunyika new one woenda kana kuBotswana uko hakuna kana munhu waunoziva but unonosvika ona munhu anokuvenga zvokuti munoita kunge semakanzvarwa pamba pamwe ugoshaya kuti ko munhu uyu ano and ibaba anenge achiti toda kuvadzinga vanhu ava toda kuvadzinga ari kuita kunge ari kuprotecta kambani as achishungurudza munhu ndino ndine nhasi. Saka anenge atopfika mweya wekambani. Zvokuti vamwe vari mukambani vakasanyatsoona mushe vanoona kunge ava ndo vari kuda kambani stereki. Vari kurwira zita rekambani nyambisirwa havasi kurwira zita. Vari kushandiswa nemweya wapfeka nzvimbo kudzinga vanofanira kusumuka. Ndinoona ndine nhasi. I show you here. This is a clever demon. God was telling me, he said, this is a clever demon. Especially kune vanhu vakatukwa kumuri dzavo. Paanongosvika pega pega hakuchina vekumusha kwako vanorwisana newe. Tete vako zviro kwazvo tete vako iwo havana kana simba rekukurova wekukuroya uri muno. As long as uchinamata mushe tikati namatai tikati tsanyai uchitsanya hakuna kana simba ravainaro pamusoro pako. Kunyange Satan chaiye haana simba pamusoro pako. But pane madhimoni akauya akapfeka face
ndo ane simba pamusoro pako. Because paanouya kwauri anouya achikuudza kuti tisi isu tisi tinoziva zvatiri kuita. Are you not here? Are you sure here? So these demons, when they come and attack. O create my base. Huh? O create my base. Ama no go area. Kunyange uchida kupinda iko kwa hamuchapindi. Maaku kontrole kwa muri ku area yekunamba mchishungurudzwa. Remember na mso Wednesday ndakataura nyaya yemurume anonzi Legion. Murume anga achineswa nemweya yetsvina. But anoswa nemweya yetsvina Jesu ndobva waburukira kwaari. Jesu vasvika ikoko vanosvika. Voti naiwe, what can I muri kuitaari ndobva mweya yetsvina yatanga kupopota. Ikati we Jesu wadide kuti paradza nguva yedu isati yakwana. Ibva kuno. Ndobva Jesu ati aiwa imi vaipa murume uyu. Ndobva demon rataura kuti isu nzvimbo ino hatichagona kubva. Ungagona kuti dzinga zvedu pana uyu asi rega kuti dzinga muregion. Kuratidza kuti madimon ari kunakidzwa neregion. Are you here? Ndobva Jesu ati alright. Saka munodei zvikanzi tipinze panguruvedzi. Ndobva Jesu ati chibudai pamunhu endai panguruve. Ndobva madimon afara achipinda pai panguruve. Apinda panguruve nguruve wazikati aiwa isa hatigoni kuswera takadai. Ndobva nguruve dzava zanyura ndobva dzafa. But pakafa nguruve madimoni haana kufa akadzoka muregion. Ah, you're not here. Ipapa ndobva nenya vamweni vanoti handidyi nguruve nekuti ine madimoni. Madimoni akabuda pakangona nguruve dzakuita dzakomita suicide ndobva yabuda ndobva adzokera muvanhu. Can I prove to you? Madimoni akadzokera straight kwabva muchinda uya. Asvika ikoko ndobva anogara kuvanhu. Ndobva ripoti yasvika zvikanzi muchinda uya aigara kumarinda. Right. Asi madimoni anga achimunetsa auraya nguruve futi. Ndobva raini rese rasumuka. Parakusumuka raini riri kuita kunge riri kurwira nguruve. Nyambisirwa harisiro riri kurwa. Wamweya wa Legion wapinda mavari. Ah, didn't want to.